Tambe vakachenjera varipo vakadzokora mai mwana matiparira kutamba kwenyu kunodhura tamba zvako usamira uri moto unobvira kutenderera chikopoko kwaunoenda ndenge ndiri takadhakwa chimbokombo pane wangu ibva ipapo pane wangu ibva ipapo une magetsi une magetsi fama munhu akadai so nyadzisa kufamba munhu akashama kudai so kuti nyadzisa kapfeka zvinodiya zvioneke here munhu akapfeka zvisingooneka wani kuti tinazvo une magetsi une magetsi kunge metsi kunge metsi une magetsi une magetsi zvine manoshi zvine manoshi une magetsi une magetsi kunge metsi kunge metsi bata gotsi bata gotsi kunge matatsi kunge matatsi Aiwa, ndoda kubvunza iwe kandaona murikutaura. Aiwa, ndisitaura mubati, ndisitaura. Ndidani kwa murubeni. Ndati pa murikutaura. Aiwa. Bata gotsi, bata gotsi kunge matatsi, kunge matatsi. Asi unoziya chii maiti? kochi Inini maiti yangu ka. Ukona pfumvu yandiri kubata? pfumvu yeko nepo Hausi kumbozvitarisa baizvo. Unoziya maiti ndokutaura kuti usapfeke masiketi akadai so. Munhu wese atinongosangana naye arongofamba achingochéuka. nipe madhi andisiye ndichibuda mumba ndakadai Asi pandinokupa mari maiti yako ausiyembedza unokwana here? madhi ndakakwana wani saka kana isiri kukwana yapinda sei Saka uri kuti wakakwana vanhu vese vanongofamba vachingocheuka chicha unenge uchiratidza kuvanhu maiti. aiwa badhi zvinonetsa wandisiya ndichibuda mumba Amburera ndeyekuti kana mvura yanaya ndokufukidza kana kuine zuva izvo zvamburera yakutopinda basa risiri rayo munhu wese anongofamba ipiko ndiye nambonditarisa hapana kana munhu anga achimbondiona ipfungwa dzako aiwa pfungwa dzangu kuita sewaona mai wemutango watasangana nawo waona futi wangu achitaura nezvako mukomana uya futi wandazobvunza futi uri kumirire parodhenga achitarisa iwewe jelasi hapana zvangu achimbotaura maiti inini kana uchida nezvangu kuti tunhuruka tenga hembe dzaunokwana ndikutokutaurira kana uchida usati bwaka ndamboti saka uri kuti bwachi ndichikutaurira ndiri kuti wandisiya buda mumba hembe iya takatenga tese hembe idabati ndakafungidzira kuti waedza kudhara kai. Hey guys, our social media advertising platform is dominating heavily. Follow us on our Facebook page, Teach Catch MTV, and also subscribe on our YouTube channel, T1 Station. Please don't forget to like, love, share, and comment. You will also get inspired dramas. Thank you very much. We love you all.